Atibatike zvechopu chopu. Gore rine richadzidza zvakawanda. Paita imwe nyaya panapa vatanga futi vanhu vaya vakomanaka ndiri kutambira nhau dziri panapa dziri kunzvoni Varakashi vazhinji vari kuramba maofa ema 10k aya ari kubva kuna Tungwarara. Handiti vachitaura kuzvoni aiwaka iwe haungatipe mari shoma uchibhadhara munhu anga achitukirira first family tanga tichidefenda nguva yese wobva watipa mari shoma iye womupa yakawanda zvine musoro here. So nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ka regedza tipinde tichionesana zvinhu zviri kuitika chaita kuti varambe mari ichi. Most of these guys vanodya mari dzakuda Tagwirei ende kuda Tagwirei napo Tungwarara yato team zvakangofanana neKepekepe neDimbare ama rivals. Uyu achienda kadai uyu achienda kadai uyu ane vakewo vanenge vari loyal kwaari uyo ane vake vanenge vari loyal wofuti kwaari. So mushure mekunge rutendo matinyarira aofka 300 series ne 200,000 US dollars on top kuti anyarare asiye kutukana ne first family ende zvekare asiye katsika kekuita se kekuramba achiita zvaanga ari kuita nguva yese iyi kuti abva angonyara. It was more like vhara muromo kuti rutendo nyarara keep quiet. But takada kudzika deep down kuti tione kuti chakaita kuti rutendo atuke first family atuke Mnangagwa atuke Ngirini chi. It was because of kuda Tagwirei according to facts aitaurwa narutendo, because rutendo aitaura kuti zvoni ndakapuwa mandate iyi nakuda ndiye akauya kwandiri akanditanga akati nditi itaudai so ndobva ndatanga kurova basa, asi akazokundikana kundibhadhara mari yangu yese ende pari zvino ndine chikwereti chema lawyers andiri kukwereta munyika yeSouth Africa. But panapa muri yeZimbabwe regedza tione nyaya yema 10k panapa iri kunzi kudii. Pane this guy anonzi Mutisi ari kuti thank you Dr. Paul Tungwarara for the offer, it's so kind of you. I'm very happy that some of my good comrades will get this money. It will make a difference for me. It's more about recognizing that they played a positive role. Of course, you are free to do whatever you want with your money, but rewarding the attacker more than the defenders surely doesn't look good. In the fact, there is no rationale for rewarding someone for leaking private conversations and spreading falsehood. ZANU-PF shouldn't be blackmailed by anyone. We all have to agree and disagree without turning crudely toxic. For me, Rutendo crossed the line. The worst we can do with him is to let him be. I totally disagree with the notion of giving in to blackmail, extortion. It should never be encouraged in any rational society. I respectfully decline this offer. Once again, thank you for sharing your wealth with fellow Zimbabweans. It's very kind of you. Don't you hear panapa irikuitika, but let me set the record straight. According to the streets, according to the sources, according to the rumors, whatever, this Mutisi guy arikunzi akawana 25,000 from kuda Tagwirei. Saka zvakutonetsa chero tikada kuzotaura kuti zvoni anga achazoramba 10k sei zvakunetsa kuti utambire woti watambira mari yekwatsuro wotambira mari yekwagudo zvinotemesa musoro futi patonetsa ipapo kutambira mari yekugonzo neyekwakatsi azvionane zvinhu izvozvo azvisangane ioiri nemvura. Saka ndo nyaya iripo ende ndiri kunzwa kuti kune vamwe Varakashiwo futi vari kuramba mari idzodzo because pari kunzi pane imwe offer hombe iri better than 10k yabudikira zvatozve hondo. But tiri kutaura zvestatement rekuti iwo uri kuriwada vanhu munhu anga achituka kudarika kuriwada vanhu vanga vachidefenda. Statement iroro rakabva nekutimu Tagwirei. If you go and check kune mukomana anonzi Tagwirei kandishaya uye anova one bandit nomiririra Tagwirei pane zvinhu zvese ndo bhiza raTagwirei ndiye akatotanga kutaura that statement achitaura kuti aiwaka kana iri nyaya dzemari dzikaidzi hazvina musoro kuti unge uchiriwada mari yakawanda kuna anga achituka. Saka uri kuedza kuti kudii vashanda ava vanga vachinhikirina vopuwa shoma uyo aninhikirikina. Saka from there vanhu vari kungotora that statement and ndo narrative yacho kwezi mapushirwa zvinenge zvichiitwa obviously sevanhu vari mupolitics. Uyo anobva aenda kunotaurawo naTagwirei kuti mudhara imimi cash hamuzoshayi isai kana 50k or whatever amount of money inenge yagarirwa pasi kuti inzi ichipuwa munhu.
pachokwadi chapo hapana ponganzi ungaita chirakashi yacho ukanzi wakupuwa ma 200,000 what for. Vanongokuudza kuti regedza, gara wakadaro, siya ramwa, regera basa racho, idya ma airtime iwayo unopuwa, and unobva wanzi patriotism wanga uchiita zvinhu izvi kuti ufadze nyika yako, zvotovharana zvakadaro, because at the end of the day unonzi harisi business ka rawanga uchiita. Saka nyaya iri panapa pari kunzi pa-off ka dzimwe mari dziri more than ma 10k, ndo nyaya iri panapa. Ende vakomana vane pamuromo obviously vanenge vachida kutozoshanda pamberi apa, vanenge vane basa rakavamirira. Saka kukanzi vapuwa ma 10k kureva kuti vachatanga futi kunogwadama, vakugwadama a new master, because master chaicho havanyatsoziva kuti ndeupi wavo. Vanongoshanda izvo nyaya dzekunzi vanopuwa ma airtime avo netuma few dollars twavanenge vachiwana neurakashi hwavo every month handiti. Saka izvezvi ukapuwa 10k wakutoaya ziso rako kuna Tungwarara. Next time pakanzi pari kuda kuitwa chimwe chinhu futi, kana kuti Tungwarara ane zvimwe zvaabhaiza, avachakwanise kumutukirira because anenge akavapa ma 10k ake, ndo pane nyaya hombe iri kunetsa ipapo. But I'm glad kuti zvinhu zvacho zvese zviri kuitika munguva yedu, ende iwewe uripo uri kuzvionawo zvese zviri kuitika. Hatidi munhu anozoti ndakazojambwa madhezi acho I was not around, izve so munhu wese aripo achizvionera, ndo nyaya iripo, nyaya iri kuitika. Saka ndingopfara nepanapa pachivhitivhiti chenyu 1 paKulian TV ndichikuonesai nyaya dziripo muri yeZimbabwe, kuitira kuti mangwana kana muchinge magunzwa zvakutaurwa munozoziva kwadzinenge dzakatangira nekwadzakaperera. Panapa this time I am not be sorry, and ndiri kuda kurova nyaya dzese, hapana kana nyaya imwe chete zvayo yatichajamba. Ngatisangane mune chikamu chinotevera tichizivisana zviri kuitika. Asi zvamanje kana uchinge une zvekutaurawo, uchinge uda kukomenta or something, ngatisangane mucomment section. Ende kune vamwe vanhu vanoti tiri kudawo kusenda even ma voice audios tichitaura pamusoro penyaya or anything that is happening in your society. Garai matsvaga namba dzeKulian TV dzinobatika ipapapa, vazhinji munadzo kudhara, vamwe vakadzitora muma videos. Kana usina, just request for the number in my comment section, ndotokupa namba dze WhatsApp wobva watotaura zvoruda kutotaura. See you in the next one.